kana muda kuita musikadzi tine chikuoneni nokuti mune muchida kuita zvamunoda kuita atitendere mudare medu tinoda sekretari wedu neawa ari kutora nhau chete. Kana uchiona kuti foni yako inoita noise woisa pasilent, kana isingabvume pasilent woidzima. Tukwirira karinga muno muchazopa panchiwe wari kutaura panze apo, wari kunyanya kudanya ya stereki. Kana maona zvenyu zvaita moenda kumba kwenyu. Ndiana asini iwe aro enda kunwa akadzo. Enda ikoko iwe. Enda kunwa akadzo ata noizo. Bate 1-1. Ambuya pamusoro emambo, pamusoro emachinda motaura pakananga nyaya. Pamusoro emambo. Wadedzesa watakudzwa wazvese. Pamusoro emambo. Pamusoro emachinda. Ini ndakaenda kupinda Muzeki muna 20. Ini ndiri mai kunaka. Painangwende ndiri mai kunaka. Ndakaenda kuBernard Muzeki muna 2024. Saka ndaenda kuBernard Muzeki ndadzoka musesandi ndakasvikawo mba mamwe mapindwa nehama dzangu dzandinadzo pano idzi, vamwe vachawapo. Saka vakatorawo mbatya dzangu, ndonyaya yandakandoisawo kwashe rabikwa. Saka ndokubva yambozeyiwawo ikoko kusvikira takatadza kuenda naishe bhawa zvongoti ngaisidzike kwamambo kuno. Saka tasvika kuno. Kana ndichaura mai munonyatsoti tambaro dzenyaya nekuti kuti nyimaenda kuchechi makaona mumba menyu mapindwa tisiziva kupinda munoita here mukuyiwa mune ng'ombe mutsanangura kwaundakakurangura vhurwa zvadai vaipindirei mumba nemusipo. Inini chikonzero chekuziva kuti wakapindirei mumba ndisipo handichizive, nekuti handina wakanga anipa soko rekuti tichauya kumba nevanhu vachasecha mudzimba. Saka ndangosvika baba vachingontaura kuti vamwe vekwaHarare vauya nevanga vari pano pamba, vapinda mumba vakatora bhaketi ranga rine chichari changu nemabhurugwa andakanga ndasiya ndakumura ndaisa mubhaketi imomo. Saka vaingodzi vauya vari 9, wechi10 wacho ndiye akapinda mumba achitora zvinhu mumba mangu imomo. kuba here kana kuti musikumboika kuba waipinda kuba here mai kuitira kuti tinyatsotichenje nyaya iende kuna watakuza kuti waipindirei. Nekupindira kwavo mumba ini semunhu handisipo, ndakataurirwa kunzi vauya nemunhu wavati mubatsiri ada kupinda mumba achisecha. Saka kusecha kuti ndezvekuba kana kuti ndezvechechi hanzi anga ine kasvimbo kakadai. Saka baba havana kunozana kuti muprofita kana kuti in'anga kana kuti chii, hanzi anga angori nekasvimbo kake kakadai. Baba havana kugona kuuya, nyama dzavo dzinorwadza. Saka wainzi wapinda ndevapi hapo tichiendesawo nyaya iko. Number 1 muri kuda kuti atange kutaura ndosvika kumapeto. Ivo vanhu vangatozive number 1 yacho yakanga iripo, noti handisipo. Ina handisipo. Saka handigoni kunongedza kuti ndiye akapinda ndoti nhandakuona nemasango. Vanhu vemuraini ndio tiriwe kwakunaka tese. Tiri kunaka tese. Ndakamhangarira vese vaivepo, vamwe vacho havasitoripo. kuvatatibuda vane mwana ndimai wangu. Ndio muda wangu makapendele mbama ngikonzero che mazvindo avari kubvunza akatoda kuti mupinde kuti makapendele mbama maitsvagi ngamirai papo
pamusoro wadare pamusoro wadare ndoita mulimi muri kunaka ndiri mwana wakakunaka ndiri mwana wajerusi kunaka ndini wacho kutanga kwaya nen'anga yakapinda mumba mumaiguru taita miti takatsvaga munhu anotibatsirawo kuti makunaka manyanya kupera tapera wakoma wana baba wanana hatichina nokuti tatova 99% nekuti tutapera makunaka saka takaizama kuti titaurirane nevamwe vedu kuti tisangane vamwe vedu vakaramba saka tikasangana isu tikasvika pamusha nedzimota dzitakauya nadzo nemunhu iyeye ndini ndakakunotora munhu iyeye tasvika hatina kungosvika vana baba vedu vese vanga varipo tikataurana nababa vedu vese kubvira kuna baba mukuru n'anga ikati inopinda door to door hapana imba yaisiri kupinda asi haipindi isina kupiwa mvumo ndokutaura kwawakaita ndanga ndine munin'ina wangu anongoteerera neni takakusiyana mbijana mwana wawo anga aripo asi ndiri kushamisika parikutaurwa nyaya dzese hatisiri kumuona asi anga aripo haana kuverengwa panyaya nekuti anga aripo tati munin'ina wangu aripo nababa wake wangu aripo pakabvunzwa n'anga yakabvunza 1 by 1 kuti makasununguka here kupinda mudzimba dzenyu ana kuti akati makachena here kuti ndipinde mudzimba dzenyu pane wekutanga kusvikira pana baba wekupedzisira baba wekutanga wakati mimi mangu ndakachena iwo murume wavo baba wechipiri wakati mavo wakachena baba wechitatu waripo wakati mavo wakachena ndowana baba wangu wasara vari watatu nemukomana mukuru ane musha wake akati naye musha wamake mupindo makachena n'anga ikati hapana musha wandisiri kupinda bamukuru wangu wokutanga ndiwe wokutanga murume wavo wakataura kuti ini ndakachena saka ini ndauya nemunhu ye ndakauya nemunhu ye tikadaidzana namukoma wangu nanani tikawirirana nababa wangu iwawo mukuru iwawo takawirirana baba wakati pindai mangu ini ndakachena tikati takunotangira kumusoro kwa uyu baba wakati tangai pano nokuti ndopekutanga ndini mukuru tikapinda mumba tapinda mumba makatorwa zvamakatorwa nen'anga takapinda kuimba yekutanga kuimba yekutanga yamaiguru mukadzi wabamukuru wekutanga kicheni iri pamba ipapa vaipinda imba pafamily vaipinda imba baimba kicheni bedroom takapinda mumba mamaiguru ava mubedroom waishandisa tsvimbo chitsvimbo chakadai sezvo saka tsvimbo ichi waishidai sezvo chiri mumaoko pachananga chitsvimbo ichocho chinhu ichocho chaisumudzwa saka takapinda mumba mamaiguru avo pakanangwa ibhaketi peiri chitsvimbo chakatamba-tamba papeiri mumba mamaiguru avo peiri iyoyo ndoyo yakasimudzwa isu mupeiri makasimudzwa mamusina chinhu n'anga ndoyo inoziva kuti mamuine chinhu asi isusu patiri zvekune masedisi hatina kuona chinhu peiri ndoyo yakasimudzwa mumba mamaiguru chete isusu nemasedi yanga iri empty but n'anga yaiti iyo haisi empty but isusu nemasedi tichiona peiri mamusina chinhu peiri yegreen so kana 9 liters chete ndo muziviro wedu kumwe kudzimba makatanga paenda kune dzimwe dzimba dzese hakuna chakatorwa chaitenderera mumahozi paichere mavo makapindwa makatenderwa mumahozi kwakazoti tichibuda mubedroom mamaiguru makanopinda mune imwe imba ipapo futi yavo futi ndo makabuda cardbox rakatorwa cardbox ranga rine zviyo zvekare ameno zvakaiswa rini izvi zvakademburwa zviyo zvisina zviyo zvacho but zvekutoti zvaorera kare kane cardbox yachanga yakasungwa inonzi magavi anini pamwe ndaisanda ndatombobarwa magavi anini rini zvinhu zvarini nebanga ranga risina chimbato mukati mecardbox iyo ikasumudzwa cardbox iyo asi cardbox iyoyo kutaura chokwadi takazoti vakaenda naye tikazoenda naye cardbox iyo tikazoenda kwatakaenda necardbox iyo wakazonobuditsawo zvawakabuditsawo kwatakaenda asi papasina mukoma wangu wachirwara wakanzi unokwanisa here kuti tiende baba mukuru wakati aina handikwanisi ndaudiya ndazvikurira hangu endai ini tikazotokerera ini tikaenda ini necardbox iyo tikazonovhurwa haro parakanovhurirwawo pagraundi panoitwa nezven'anga iyoyo zvikabudawo zvazviriwo mukardbox iyo zvakapiswa pakazo hapana ndo pakazonzi ndo pakazonzi
Pamberi makapindirei mumba mewa. Pamusoro zvataurwa apa ndizvo here ndizvozvo zvataurwa apa ndizvo pamusoro changamiro pamusoro mabhishe zveshuwa takaenda tese takagara mumba pavo ndopasapo wanin'ina wavo wakoma wavo nemukoma wavo wakabvunza Aileen, mukoma tauya nemunhu uyu mundotitendera here kuti tipinde mumusha menyu? nyamira ndimbokubvunza ibaba enda nenyaya saka inini makaonaya nemunhu kubva naye kuharare sabhuku asingazivi ka isisi tinogara ida kutibvunza ndati waiziwa pamusoro waiziwa zvese izvi saka chakazoita kuti zvishate baba mukuru iwo sabhuku vanhu wasvika vanhu wakaombera sekuru munotitendera here kuti tisvike mumusha menyu? Akadzaiwa wana wangu svika henyu handina chandinacho pindai dzese dzimba dzangu dzakachena istiri waroora wakapindirana hamuna munhu akapinda mumba mavo asiri mwana wavo isisu wese tese vanhu vakadza akati handidi munhu asiri wepano wakapinda nemwana wavo musikana isi takagara zvedu ndokupinda ndokuita zvese isi tiri panze musikana wacho ndiye akatodaro ndiye akatopinda tabva ipapo mbuya chimbomira iwe tete pachitaura vamwe hapana ngachidurikira mukota mutaura vanhu nyara tabva ipapo wakati mubatsiri akati inini handipindi handitenderwi kupinda imba isina muridzi takadarika pamba pamaiguru anotedzana murume wacho anotedzana nemurume wavo takadarika chibva taenda kumba kwababa wariko wadiki wachibva tapinda wakaita zvawaita tikaenda kumba kwangu inini murume wangu aitedzana newe iyeyo akapinda ndobva waita zvawaita tobva taenda kumugotwe kumwana wavo mukomana mwana wemurume wawasiri wavo akati kumba kwangu handipindirwi mumba akaramba hapana akapinda tazopedza izvozvo maiguru wakanga waenda kubenati biseki wakasvika ubva waturirwa nemwana wavo kuti ndo zvakaitika isisi hatipokani nekuti zvakadini zvakaitika asi kuti tizive kuti chii chakazoitika mumba imomo hatina chatoziva zvakazoita kuti tichipesane mukutaura nekuti sahatina hedu varume katiri shirikadzi hapana chandobvuma kutaura panenge paine varume newamwewo vanenge vaine vakadzi wavo iwe unenge wakuonerwawo pasi pasi hana chandakataura ndakangotiwo ameno kubva ngatipere hedu nekuti tinenge vamwe tiri kufirwa newana vasina kurwara pamusoro mambo pamusoro makurukota haichokwadi chiri kutaurwa kuti mubatsiri akauya shuwa akatouya nasi sawa nevamwe netimu inogara kwararo wakatosvikawo shuwa pamba pamudhara paiwo murume wawavo maiguru wangu asipo zvauri kutaura kuti ungoenda kubenard museki asi mubatsiri akatotanga atobvunza vanhu kuti makasununguka here baba kuti tipinde mumba umu baba wangu wakatoti ini ndakasununguka hapana chandinacho ndakachena taida kutotangira umba kwangu inini ndokumusoro asi mudhara akatoti aiwa chitangirai panapa mubatsiri akapinda aine mwana wavo isu takatosara tiri kuvharanda titori kunze kuno batsiri paakapinda ndo pakandonanga bhaketi saka isu hatingazivi kuti mubhaketi memuine chii mubatsiri ndiye anotoziva kuti mubhaketi memuine chakati saka zvadaro mubatsiri akabudawo nebhaketi iroro ava wazodzokawo kubva kubenard museki manja
ndopa wakazotaurwawo nemwana wavo kuti pakazouya vanhu wakabva wazodai dai dai. But chakandishamisa ndechekuti kai nyaya iyi kai wakabva wandomhangara kwani, wakabva wandomhangara kwaishe mudyarabikwa, wandomhangara kwaishe mudyarabikwa, vatasungwa ndoka takasungwa tiri 9 semasungirwo ataitoita kuti nhasi wana pataenda kudari kwamudyarabikwa vayandozeyiwa ikoko kusvikira takatadza kuzowirirana zvakanaka ndopa wakazouya wakumhangara kuno kwamambo kuno. Kuinise makaunganari muchiziva kuti hawafamba. Hapana aimboziva kuti maiguru wafamba. Wakomana wakatobva kutaundi hapana aitomboziva kuti wafamba. Awa mudhara akatofonerwa newakomana kuHarare kuti mudhara tiri kuuya kumba tigadzise zvemusha zviri kunetsa. Alright. Ndokuda kutanga apa muchipinda mumba. Munokwa kunaka. Saka zvamakaita izvi andi makaita maona kuti muri kupera kufa. Saka iye zvino hakuna kati chanzi yekufarira. Hatina kupedza. Ha? Hatina kupedza. Makaiti. Saka makanga makananga ichiti. Aiwa, dzimba dzisina vanhu dzasingapinda. Ndiwo wakanotora. Dzisina vanhu dzasingapinda. Ndiwo wakanotora nanga uko wataura kuti ndinda kazotora. Wakanotora mabvane kudu mukushoera kubuda kana mukoti makabhuda zvawakanotora iwewe apa wataura uchiti takanga takananga kubuda gate to gate dzimba dzese takati ngatitangire uku baba wakati hachikotangai pano pati chichikura sei chisina kuzobuda kumapeto Wakatenderana musha wese musha yese isina munhu yaita pamusoro pamba pasina baba ungasingapindi maita kubva muroora mukomana mufumukadzi wadhivha anga aripo wakati as long udhivha asipo handipindi kwamaitsitsi kwabankuru wamwe kwakuina maiguru maitsitsi bankuru basisi wakafa wakomana vano vavo vairi vamwe simba najustice vanga wasipo yakati handipindi chamaitsvaga chimburu chino isu taitsvaga kuda kuziva kuti chapedza wamwe maitiziva here kuti tasingachizive saka bhaketi rakatamba-tamba makaona chii bhaketi isu hatina kuona chii nemeso angu haini ndakangoona mukati bhaketi ndorangasinga icho chitsvimbo ndo icho chitsvimbo chacho kana iye ndiye anenge akachibata atetakabatwa naiye muridzo iyo nyanga yacho ko akachitambisa mumaoko make kusina chamuri kuona munoti paona saka imimi apa akati ndapedza paakatenderera zimba akati ndapedza makamubvunza kana mawirirana pane wamwe wenyu saka tinozokwanisa umwe anga ashayaro apa anga asina kubata akachena akachishaya padzimba dzakapindwa dzese menyu akashaya ka zvekuti akati ndichazodzoka dai akatibata aizodzokeresa aitanda kudzokera dzimwe misha dzisisina kupinda maiziva kuti chii chaari kutsvaga patakazonoripota kwawakazonoripota kwakazotsvagwa dzimwe nganda iwo wakazotsvagira dzimwe nganda tikazotanga kuti ndavo vakatsvaga ndevanaka pamusoro ichangamiri zvadaro nyaya wakazondomhangarawo kwaishe mudyarabikwa pataenda kudare iko kwaishe mudyarabikwa ikoko ndokwayakazondotaurwa nyaya iyoyo. Saka ishe mudyarabikwa pane umwe mwana wavo mukoma wedu anonzi David asiri wamai avo
ndiye akazoti inini handisi kugutsikana nezvakaitika because renge ringori side one, saka ndakuda munhu ari neutral. Saka Sadunhu ndiye akazotitsvagira munhu ari neutral. Auya munhu wacho mubatsiri ari neutral, akabva auya vaabata kuti chinhu mumba mamai avo iwawo uya haana kukwanisa kubata, akatosiya chimwe. Sadunhu ingatoripo chakasara ini nahandinga pamusoro chakasara handingachizivi, asi pane chakabatwa chaitobuda ropa nyoro. Aiwa n'anga yakangoto yakaenda pabhaketi bvayaenda mapinda mumba mamai avo matora zvamakavaaniti ine hamuna kuzviona ine hamuna kunzwa kuti chii. maisai mati maisai anga asingaziva kuti chii, asi n'anga ndiyaiziva kuti mune chii. imi mubva magumira iwe, imi mubva magutsikana mese kuti ndo zvamadini matoti mai avzvidi handiti. Pasina 2 days ukabva kwasvaka kuti mwana Sadunhu ukabva kwati kuna mai afuti aiwa mira chabatwa futi chimwe handiti. Saka imi mubva matoti ndiko mira vati ndiko handiti mese makanoti ndiko because n'anga ndokaenda kunotora mabhurugu avo nechinhingi handiti uyu futi wasadunhu ndokwaenda futi. Saka vasvipere sei kuna mai achibva kutorwa nezuru. Aiwa chakabatwa zviri kuti ndichamai ava chekupedzisira ichi, otherwise pamwe chiri chamudhara hapana chaziva, pamwe ndechako hapana noziva. Uyu manje uyu anoparadza musha wenyese inoparara. Uyu zvaakaita mai zvokuri kutora n'anga ukachaya nayo imi musingazivi zvakashata. Mera tikutaurire munozive zvaakaita n'anga dzake idzodzo dzakanadzo. Munababa mai vasingazive kuti pano pari kuya n'anga, muzonokumbira kuti tauyawo nemunhu ada kutibatsira. Mera iwo mubva mabvuma kuti hazvidi saka maikati baba havadini, imi hamuna kuti mai havapo vari kuchechi, mukati ikoko ngakutangwe. Hamuna kuzoona here iwe ndo wakati twakuda kuti mwana mukomana kuti hasi wawo satizizive iwe ndo kutotaurira nongonzi mwana wawo mukomana anga aripo handiti. Saka iwe wakati kuti mai havapo iwe inini ndisina simba rekuti mai havapo. Saka imi mese naye kuti ndo kune zvinhu. Aiwaka baba wangu aripo, baba ndo wakati pa go ahead nemwana wawo mpinda mbedru mababa anditi baba vari panze handiti mai havapo makupinda mubhedroom mababa namai moya nezvinhu zvechitabu chaunogezera yezvo vati mabhurugu avo ndo makanga ari mira unzo wakasiya akumura achienda kuchechi iwe ndio nyaya baziri yekuti patakaenda kwa Sadunhu iye mwana wao wacho apupure ega nekuti ndiye akadini akapinda isutsesa hapana munhu akapinda pakauya n'anga mwana wacho arirai pakauya n'anga anti mwana wayo anga ari pamba akazviziva here kuti kuri kuya n'anga handiti makafuta munhu unoziva kuvhundutswa soga unongokuvhumuka nekuti wafutwa hauchambozivi zvawaakutoita. Saka zvapera here menya hamuchisina wachafa. isisi hatinambopinda makatenderana nani kundotsvaga makatenderana nani kundotsvaga vamwe vasingazivi iwe isisi tinogara padzimba handitika ingatataura wani kuti tinogara padzimba kuronga panababa imimi hamukara musingazvizivi mukutaura kuti hatina kuuya nen'anga. Ndikubvunza kuti ava vari kuti vakauya nen'anga vakatenderana nemusha wesere kuti hakundoya nen'anga.
vanhu vese vasingazivi kufonirwa kuti tiri kuuya makasimuka kotora n'anga n'anga ndosindinotora ndega ndakandiwana baba wangu nevakomana munoziva kana muchidai takaisa mutemo wekuti hatirambidzi n'anga dzamuno, asi first kana mafirwa madini munofamba muri segroup mese, kana mataurirwa kunzi muri kupedzana handiti ibvai mataurirwa zvese. Kana maakuziva kuti muri kuda kuenda kundotsvaga endai mese. Hakuna munhu 1 kana 2 vanouya nen'anga mumusha vamwe vasingazivi, because nesina chokwadi yekuti n'anga iri kutaura chokwadi. Pamwe maitipa kwamaenda uko. Kunoda kubvunzai kuti maitsvaga chii chamaimanzwa kuti mune chinhu chakati, hamusi kuchiziva. Uyo akangouya nechitsvimbo chake akangonongedza, vamwe varidzi vemba musina kutenderana navo. Hakuna ane warrant of searching, hazvitenderwi pamutemo kuvhura imba yemunhu iya asipo. Munobvarirwa mese mujeri, munotenderana mese, mubvunzana musati mapinda kwazoonekwa mune chinhu. Iye ari kuuya kubata chinhu ndaataurawo chinhu chaari kutaura kuti mune chinhu chakati mudzimba takuchitsvaga. Imi munongotsvakirwa chinhu chamusingaziko kana chiri chake chawena. Vanhu vapera nemo kutorerwa mombe misha. Gore riya mamuna kuchibata here. Ndakatobata tsika mutana katotaurira vanhu kuti ndoda kumubata muone, ndoda munyadzisa pano. Ndakamubata tsika mutana. Vanenge vatori nazvo nepezvinotengwa pamabako panenge apa papedza nama pane misoro yezvihure nyoka. Iwewe uchizounoda ndo zvinoenderana nemari kudhura kwazvo. Hati masipotsi ese unotofundiswa papi ipapo unotobva kuya watova n'anga wakuya kuita mari. Imimika madena namwiro mai ava vachitaura nyaya yavo havana mbotaura nyaya yezvemishonga kana kuti chii. Varipota ndakapindwa mumba mangu nehama dzangu ndikashaya mabhurugwa angu nechari. Dei vabereki vanga vari kuyataura imwe nyaya yamakuti wataura kuti vanoti uziona kuti havana kutaura kuti makutotaura nega nemuti wakaromba here wakati sei. Asi muonera ndiri kuita vanhava mushoma matsotsi. Ini pandiri kuona utsotsi hwavo ndogona kuti pesana yangu pamwe. Mai ava vane hasha dzekuti vakashaya zvinhu zvavo, handiti? Asi pamba pavanogara vane shamwari yavo yavanogara naye murume wavo, handiti? Pakapindwa murume waripi? Aripo. Apo nasa. Uyoyo ndowe musha wacho iwowo nezvinhu aripo zvakanaka. Ava vatorwa ava vapinzwa apa vane vanhu vanovatungamirira, vanhu vamurume wava atori mutungamiriri wavo. Semusemu neuyo handiwe musha macho ndo varidzi chaivo chaivo vane nyaya yezvinhu. Saka apa uyo mukadzi uyo kana ari muroorwa neuyoyo ava nawo kutongovapinzawo bhizi yenyu kuona kwangu. Vane nyaya yekuti mai vari kushaya zvinhu zvavo vanhu vane musha, varidzi vemusha. Saka varidzi vemusha zviri kubatanidzira mwana wemusha imomo nawo nemurume wavo. Kozi mwana wavo akatotendera kuti ngavadii ndo pane zvinhu ivava. Kana taipapo manzvimbo semabvunzire etiri kuita toda kuvaratidza kuti mazviona here kuti manyudza murume mwana uyo haana basa. Mese ukama maenda kunyudza murume wamai avo sabhuku futi sabhuku wamanyudza muri kuzviziva n'anga dzamakarotorawo kudziya maitsvaga kunyudzani baba mukuru
kuti zvinhu zvawo zvakabva zvashaika. Pamusoro mambo enge siri nhau yekuti tinganyudze baba wedu, asi enge iri nhau yekuti tikliye kana paine munhu ane chinhu chainacho kai pane dambudziko renyu hamuna kuziva kuti chii chamuri kundotsvaga, hamuna kumbotaurirwa kuti mune nyanga inotenderera, hamuna kumbotaurirwa kuti mune chidhoma chinogaramo. Maitsvagirwa chii chamusingazivi vachifamba door to door? pamusoro wemavheshe inini nhasi timirawo avo mati ndibaba tezara vauya kudare handitanga. Saka nevauya kudare vari kuda kunzwa imimi kuti chii chakange chaprofitwa kuti anacho chamusina kundobata. Chitsimo ndo chaingotamba mumaoko make moti chiri mumaoko make zvatina kuona kuti chii makaziva sei kuti chabuda ropa madoro vakatora n'anga yaigara pamba inzwai nyaya iyi, vakatora n'anga yaigara pamba pemunin'ina wangu ivo vana vanoda kutsvaga zvinhu zvekuti kuromba vachitoita mari nayo. Ichibva yaunganidza musha wese kuti muno mune varoyi, iva bhuku rese rakaungana. Mumwe mudzara akanzi ndo vanoroya, atori nezvinhu zvaanazvo, ane chinhu chakadai chakadai chinomwa ropa. Unzwa ndiri kutaura tichazouya next week. Kwakubva vaenda kuya kundotutora tunenge tukapakwa raspberry negonzo rinenge ririmo chinoti kana wakachivharira chinongosema. Mudhara yavhiringidzwa nemushonga akuti kana mabata muchiti ndine chenyu apa batai, paunosvika kungoti tendere ubva wachibata ichocho chauyiwa nacho kanzi ichi ndichenyu mudhara. Pane muroora akanga abva kuroorwa mumusha imomo, muroora wemudhara uya wakubva ati baba muri kutendera kuti zvinhu zvenyu here, anga asati ambwa netiarohwa saka ndo zviri kutaura kazvikanzi muri kunyeperwa, unzai kuno chinhu chacho muone. Kwakubva atamidzwa muroora achi muroora munowani, kwakubva ati unzai banga akati maiwei vanhu vese kuti ada kudini. Kwakubva achicheka nebanga, ropa riya kubva raboda, mune chinhu chiri kutofema. Zvikanzi mazvona hapana chinhu apa muri kunyepera mudhara. Izvi tinotitozviita kuchechi kwatinoenda. Ndiye akataura kuti tinoenda kumachechi kwedu kwatinotoita izvozvo, bata zvinhu hapana chinhu. Uye muroora kandoda kufa ndipe ndione kuti pane chinhu here, hapana. Saka ni munonyeperwa maningi mukauraya pakapedza zvinhu muchinyeperana. Saka aiwa pawabata pacho makunanga mazoguma kufa here. Aiwa maikupindira ichuti hakuna kuzopiwa kuti masui mabata zvinhu zvavo. Pamusoro haasofa hapana tamba hatisi kuti tagara zvakanaka, asi kubvira pazvangoitika izvozvo hapana rufu sofa rwati rwaitika. Kandi manje anzi haakwanisi kuuya ndiye mudhara anorwara neasima, ndiye mudhara watendaura kuti kana kuine makore asima inofuma yakakwira, saka asina kuuya. Uyo wao asina kuuyawo ambotovabvunzaiwo isisu hatinonge taziva kuti nyaya yako isi takatozoshamanisa munhu
musikana wawo iye anga aripo iwo pawakaziva kuti ndamangara akabvaenda handiti munhu kubvira kwasadunhu kwacho wangomangara akabva abuda iye zvine izvi wamangara abva abuda saka isusu sakuti ine shuviro yokuti kwaanongobuda sei ndiye akapinda mumambayamutora kuti uri kumhanya tinomuzive tinoziva kuti ari munhu wamuri kutaura yekuona kusavepo handiti tiri kutaura kuti mumusha menyu ndimi muri kushungurudza mai ava mutorwa ndo varida zvinhu zvavo kana murume wavo aine zvinhu zvaainazvo munotora zvemurume wavo izvi zveavava izvizvi zvamabata izvi kana zviri zvemushonga yavo zvaainazvo izvo hazvipedzwi nemiba zvinotodzokera mumisha yavo izvi saka makatora zvinhu zvemunhu ndo zvamanzwa kudai zvekudiwa namai pamusoro imadzishe kuti vanhu ava wazotsvage mubatsiri inini murume wangu akangafa atoita kunge 6-7 years ini ndobva ndati ko nhai mhuri yekwakunaka wana baba kumachiraya ina ndazivi kuti anoshandei emudzimu netsvimbo nemandiyo ndobva ndazvisumudza zvinhu izvozvo ndobva ndaenda nazvo baba mukuru zvinhu izvi makati muchaona zvekuzviita ndauya nazvo ndobva wagara nazvo iwe murume wavo ndiye mukuru ndakagara nekuti ndakati inini ndainamata Methodist handimbozivi kumesha kwandakabva kuti kune machira kune chii handizvizivi saka imimi makanditorera nguva yekuti ndichengete zvinhu zviri zvenyu ndimi munoziva kazvo kuti ndezvinhu muchiri papo mukuti here zvinhu machira aya anga agara aine murume wenyu ndiye aibudwa iyeyo ndiye aibudwa handizikura baba murume wangu akafa zvinhu pasati pafiwa ba murume iyeyo akatofa machira iyayo zhira mukariita mumusha makatadza kurishandisa dangerous ndosaka ndiri kuenda mberi ndokunge wakomana ava wanoona kuti ngatimbofambei wachifamba wachingobata machiraya wakadzoka tese tikaenda pamba pavo baba mukuru machiraya ari kupi machiraya akunetsa kaya wakati akatorwa natsika mutanda kati aigotora tsika mutanda nhingi aigoatorerei ende tsika mutanda hana umbobvira asvika pamba pavo kaive nebakatwa nezvese munozviziva zvinogara imomo ndonyaya yakaita kuti vanhu ava wamutse musoro kufamba munoperwa muchisiya machira vanhu varikuva machira makanosiya imimi akufamba zvisizvo ndo munonyatsoziva kuti ariko imunhu wai wabata bhaketi machira here machira anotoonekwa nekana nepofu chari tinongobata tinoziva kuti ijira ndo zviri mushamenyu zviri kufamba zvisizvo zvamakabata inozvi makunetsana muchinetsa imimi mushiri kutiwa ivo havasi kubuda pachena kuti machira ari kupi ndo zvakapa kuti mhuri idini makanyengerera ava mukavanyengerera muchaona basa remachira yayo because nhasi n'anga iyayi kana kuti anosvikirwa apinda mumba mava atadza kududzira kuti chatamba-tamba paari chii pamwe machira aya ndo ari kuramba kuti kwete katumbo kako kari kunyepa handiko mune machira handiti machira vakazoya machira akumba kwava vakauya vakatouya murume wangu womuprofita akanga atoako kudhara anga ari kumba kwava saka nakatamba-tamba akashaona pamusoro kutadza kuona kwemuprofita machira ichiriwo mhosva yedu muprofita atadza kuaona imi muri kuziva machira muri kutoaziva musha menyu imi machira orit imi muri kuziva kuti avaita zvemudzima machira acho muri taripi imi iwewe tiri kubvunza iwewe ndimukoma wenyu kana ndibaba baba takaubvunza kauti machira ari kuti ndiani baba saka machira baba wenyu imimi aripi baba wacho wakaramba kutaura kwawakaisa kamachira machira ana mai wako avari patitendeva ava ndo vari machira makaendesa sei kuna baba mukuru makadedza musha wese here
Mushoso wakaungana vakuendesa machira. Makambonanga muri 2 kuna bamukuru. Makaita secret yenyu imimi mune secret yenyu imimi na bamukuru avasi kuyapana apa yemachira. Machira imimi ndikuruziya kwari. Wana vesa avasuziya machira vesa. Ndikuruziya machira rero. Pamusoro iti machira mai wangu wakatodaidza bamunini awe babwe wakatoita hand over bamunini watoripo. Munaziya basa. Natete wacho wangu aripo. Machira iwayo engara apa bongo nini waita zvemudzimu waibudwa nemudzimu. Saka kwaienda pawakafa vanhu vaisapa. Nguva yacho inini handinomboona munhu akafa. Nguva yacho engakabatwa zvakanaka. Pane zvawaiitawo kuti pane zvaitoita vega. Saka zvapinduka gona iro. Machira ari kuuraya varisi jira rakatyiwa mupana mai vakagara nemurume acho achibudwa naro vakurituta kuenda naro kunopa murume wavo Achapa mwana wamukuru. achitadza kupa mwana mukomana wako wanga uri munhu ini ndaitora machira iwo baba waripo. saka iye zvino muri kuridarei baba vafa here aina handisuda machira yainotei machira Kuna ava muri kunotsvagei. muri kuda machira aya manje baba vaya vacho vapenyu handiti nyaya yenyu vaisiya masaiti hapana nyaya. Makaende tiri kutaura kuti makandosecha kumba kwava muchiziva kuti ndokwaane machira muchiti andobatwa kuti aakushandiswa naava zvisiri. Makadini ngogara nawo kumba kwaaigara kwaanga ajaira machira hakuna akambofa machira ari kumba kwenu. Ndichengeta machira mudzimu wewari. Uyo aripo. Mwana uyu wana baba waripo. Ina handizvizivi. Maikotsvagei manje kundotsvaga ivo vamwe vanhu kana ivo tete vakatoti waita zvakanaka nokuti unogara nemudzimu weko kunaka unozive. Saka ndakaendesa kuwaridzi. Inini makutera machira kwamakaisa basi asi Notera jira koridare. taona kuti mbuya taona kuti ava havasi kuziya chiri kupedza vanhu asi variye zvinezvi vari kuziya kuti machira akwenyu ndo ari kupedza vanhu asi havasi kuda kupa buda nekuti vakaunza machira kumba kwenyu sirizo kungotakura machira otoendesa vasina kumbofamba mainge mambofamba Iwo baba huku kana makasimudza sei mumba maaigara musina kumbofamba kuti machira yatobisa pamwe akapinda chombe iwo pawakaita achenura wakataura kuti machira aya tichazoatora. Saka ndakaona nguva yareba asina kudini, asina kuenda. Ndopatakaenda tikati nyasi machira aya hamuna kuzoona muchitora. Wakati unza kuno ndatadza here ipapo unza kuno vakatwa zvese nemachira acho emudzimu acho ese hapana rarisi. saka ese akumba kwavo ndo pandakaendesa after 7 years. Saka nimunoti rukuru ruri kubhera aisi 7 years. Wakafa 2010 2010 aiwa 2010 pane almost 25 years ndakangochengeta. Makangochengeta machira iwayo. Machira acho makazoendesa rini? Handichazivi hangu ipapo. Ane gore kana makore mai. Aiwa atogara.
saka nevanhu vakutanga kufa mani atogara machira iwani asi paakaenda kudhara hapana akafa tete musabate mudare seuya yakachita iko zvino manje akura because hamuzivi zvaaitwa nemurume wenyu saka nhasi akushanda kuda basa ravo badzi murungonetseka muritsvaga n'anga yoti mondo imoenda kunava kundopinda mumba mavo vasipo imimi manje murume wenyu aregerei kuya kuno ndiye akavhurira n'anga kupinda sabhuku kunaka anogara pake aya paya pakaitwa stone wekupasa haana rimwe zita kunaka handinei ndiro chete village rinonzi Taguta. aya kunaka iseni ndora kunaka iseni izindosabutaa saka nesuti makaita era makakanganisa zvinhu zvenyu musazofe makapinda mumba memunhu avo vari kukusungai newarrant of searching makasecha semumba mangu ndisipo tete ndozvavauya kutobvunza havana kurambidza zvinhu zvenyu makapinda semumba mangu makabata-bata zvinhu zvangu wabva wataurira avandika pamwe yehanzvadzi kana ndibaba saka novauya kudai saka munoti kudini vapindurei ava kuti makasecha imba yemunhu seni asii ende mumba macho hapana chamakaona ava vakatoshaya zvinhu zvavo taigosecha sei iye murume wavo akabvumira ega kuti pindai hakuna kupinda isi hatina kupinda nei pakapinda mwana wavo iyeyo baba mukuru wakati mokasununguka mwanangu pindai mudzimba dzangu zvino zvamakashaya isisi hatakangogara ndakukubvunzai mapinda apo hamuna kubuda nechii muri kuti chii mumba makapinda anga kuti mune chii avari kuti makapindire mumba munoti pamusoro ichangamira isusu vanhu vapinda mumba munhu akapinda mumba mubatsirika nemwana wavo asi akandotorwa nemi makauya naye tikawirirana ndopatiri kutaura ndimi makamupa simba rekuti apinde asi hazvo ndopane nyaya imimi mese namudhara wacho wamuri namudhara ava vari kuti zvoti makapinda mumba mukatora zvinhu zvavo ndoparikubvunzana makumuroti kudii imimi muri kuchamirira vanhu vese vasara kumba nevamuruziva bhuku renyu rese rekwakunaka kuti zvinhu zvamai ava zviri kupi zvavari kuzvida kana vari kuti chii ndozvauda kutaurwa varida chii imimi muri kugoti kudii nezvinhu zvamai ava zvavari kuti vakashaya vari kuti mundashaya zvinhu zvangu ndopane nyaya chete zvemusha wenyu zvoti hamuna kupinda kana hamuna kudii bati zvakaitika mumusha makunaka ndozvotaurwa namai ava ende mudhara haasi kutaura nyaya iyoyo murume haana chakabiwa ba akabirwa ndimai wakanga wasipi wasipi ndomuswa muinayo makapinda ikatokona panapa iyi munoisungirwa kuenda mujeri chaimo chaimo makaitoita mushavisi kupinda mumba memunhu mune mvumo yekupinda yokuvhura dhoo n'anga makaivhurira dhoo ende neakanotora wacho n'anga iyoyo ndiye munhu ari kukanganisa kuti magariro musha asi muripo wacho wakanzi chiko weng'anga iyo abatana zvinhu zvamaiwa aiwa ndati muripo wakanzinyi munhu wechechi haizvi zvinotori pamusoro yechangamire muri kuona kuti delegate yedu yakashota apa watorwa wana baba wasara timu zhinji rasara saka isusu hapana zvatinopasisa kana wamwe majority isipo inini handina decision yandinoti ngaubwe chakati kana ngaubhadharo chakati wamwe wasipo vari kuti tendai mhosva makapara mhosva saka ndabudawo pachena kuti inini
hapana chandinokwanisa kutaura because majority haipo. Hanzi muri kubvumere mhosva yamakaita kupinda mumba mamai aWasipo. Hapana judgment, hapana chi. Vari kungobvunza bedzi kuti kudini zvamakaita kupinda mumba mamai. Zvingori pachena. Ya, ndizvozo. Aiwa, ndizvozo. Tokumbira ruregero pakatadzika mambo. Aiwa, tokumbira ruregero changamire pakakanganisika. Vanhu vanenge vaingotiwo pamwe wada kuedza kugadzirisawo pamwe nerimwe rutivo zvisingazofambi zvakanaka, asi vanhu vange vaito nechiwimbo chekuti tikadaiwo pamumusha unoita nededication isipo kuti tine mhosva yekuti takandogwejura mumba memunhu tikapinda asipo. Manje munhu ari kuti akashaya zvinhu zvake. Tinotaurira mondotaura moti pamhino ndezvara pane chamungade kutaura here pamwana pamusoro ichangamire isati zvara ndofunga mukwambo wangu kunaka akaroora nditi akaita dambudziko nemwana wangu aine chaanoda kuita pamwana wangu anofanira kutanga ataura chezvara zvakadai zvese zvakaitwa izvi zvekuti waisecha aikurunzi panga paine aidha mwana wangu uyu kana kuti muzukuru wangu akamirira chi plus time mukaonawo kuti iye wawari kuti baba wavo wacho munhu wekuti anogona kunge akavhunduka zvambotaurwa nejenda renyu, munhu akafutwa ende munhu ari paralyzed zvekuti akangoti mheno chai, even mwana wacho iyeye anogona kunge akavhunduka futi. Saka indaitarisirawo kuti semukwasha anoziva kuti ndakaroora pangwendi wani dani wakaunganidzana tine zvatiri kuda kuita, asi munhu uyu haasega, munhu uyu ane wabereki, hamuiti sebhora, munototiwo wana Tesvara tine zviri kuno, touya toonesana tobvumirana muchiita izvo kugadzisa musha. Hatirambidzwi mukwasha kuti agadzise musha wedu, but isusu tiripo kumirawo nemwana wedu tichiona kuti zvinhu zviri kuitwa nemazvo. Chomonyanya kurwadza ndechekuti ivo vari kuti wakamufonera haizosimba weda kuBernard Muziki dai wakanga wataura kana kuti oraiti mai guru takudai pakaoma daro maringo zvakataura rirasiyana nepfungwa dzenyu harina. saka nezvinomuri kuti inini chokutanga ndotenderana nedare kuti vanhu havakareswa kupinda mumba mamwana wangu asipo. Mwana wangu uyu munoona chinonzi munhu imbatya dzemukati, utano hwake, mabasa aita achaziwa kuti chikukonzeresa kuti agara achingoti apo kuti apo kuswinyiwa. Saka zvinhu zvekuti paita upenyu hwemunhu toda kuzivawo kuti mbatya idzi dzinodiwa kana mai wacho akafa, tadziuya wakadziisepi uyezve waimbodzitorerei? hadzitori kumba kwacho ameno makadziona hadziko akutorina dhagiro nezambia nemabhuku mairi. Vanhu ava vakatonyatsoronga program yavo, vanoziva kuti every year noenda Bernard Muziki. Inini ndoupenyu hwavo Bernard Muziki ndinoenda, hapana asingazivi. Saka vangatadzi kuziva neveHarare, asi vekuno kumushaona ndi vanoziva. Dare rarongwa kuHarare ina handina mwana ari kuHarare, izvozvo vanotozviziva. Saka ndisina mwana ari kuHarare, ana akandifonera kana baba vari kuti wakafonerwa kunyepa. Baba panguva yacho wanga wasina kana foni, waifonera padanda raani, foni ndine foni, da wakafona yaipinda mufoni yangu. Baba wangu wasina kana foni, nanhasi hawana foni wakunaka. Saka wakanga wakatoronga kuti tiri kundopinda mumba mangu, waine urongwa hwawo iwo. Indakafirwa nemwana wangu uyu 2005 ndikaviga mabhonzi ewhite pakunaka. Handina kana munhu wandakapfuma kana wandakataura naye. Rufu runorwadza rwandakanotora mabhonzo kunyanya dzuku ndiri 1.
ndotora mabhonzo emwana wangu akapondwa nyanyadzi nhasi wakuti iwo wafirwa wari kufirwa navarungu here kautiwana ndakatakurwa naini manzi kana wataura kuti iwo wakafirwa kwei ndakafirwa ndikaiga mabhonzo iwaiti ndakapuma munhu ndakaziva kuti rufu runowanikwa handina kumbotaura nemunhu saka vanozosumudza hasha nekuti ndakafirwa nemwana mabhonzo iwaiti hana kuitiwa body view ana akaita body view anitaura kuti akaita body view pamwana wangu ini ndofirwa ndakanyarara ndakagamuchira kuti mwari vanoita sekuda kwaona nhasi ndinorwadziwa nerufu rwemwana wangu mwari vanoita kuda kwavo ende vanounza rufu nenguva yavo harusi rufu rwandinorongera kana kutsvaga kana kuti kudii rwakauya handinawo kana akati ngatifambi kana akati ngatidii ine handingagona kutungamirwa kuti ngatitsvagei chaurai mwana wakangonyarara munhu wese hapana akambosumudzawo musoro kuti ko zvazvadai zvamboya sei ndakanyarara saka nhasi wakuerenga kuti kwakafiwa kwakafiwa hatisi kuramba asi mafiro ini ndakafirwawo mumba masamsoni mune mitumbu 5 iri pamakuva ipapa yakafa asi hatina kumbopokana nevanhu kana kutsvaga mumwe munhu kuti ngei vana vazofa ngei zvazodai 5 vana vasamsoni vakafa vari pamakuva yomai inini ndiri kuda kutaura kuti potakaenda kwasadunwa zvavari kutaura kuti havazivi kuti mubhaketi mavamini wakabvuma kuti takazviona zvinhu takapisa muromo wokuti takapisa wakataura saka handisi kuziva kuti nhasi waakuramba kuti maamusina zvinhu iyo wari kuti zvinhu takapisa no takati tipei zvinhu zvechi zvemwana wedu wakati takapisa saka handisi kuziva kuti sho waakuramba ipapapa kuti nasadu tiri kwanemujarabika wakati tichauya yakatombobvunza mudare ravo pana akatombobvunza avo akati zvakandopisirwa chikadhibox chacho haana kuona kuti mamine ndo chakandopiswa komabhaketi pasina zvakapiswa handiti ava vari kuti hapana chavaiona pazvinhu zvavo zviri mukati handiti ava vari kuziva kuti mamine zvinhu zvavo nangu akati kana vakasazviona maziso but ava vari kuti zvava zviripi kana zvasingaoneki kana zvaioneka handizvavo zviri mukati handiti saka zvinhu zveava zvati zvomuti hamuna chipamisina chinhu imomo vari kuti mamine mapende angu akatsva mamuti makapisa makatopisa mapende avo nezambia ndo zvavataura kuti varida mapende ava makapisa zvekuti mamuti hatina kuona chinhu takadii makatotora zvinhu zvakatsva dai wakanonga nemuramba chaisetaurana dai makanonga dai rakatorwa nemurambaba zvaazvisina mhozo zvinotatorwa ndezvemudzimai aiwa ndikutoti kupisa kwacho hameno kana zvakapiswa nekuti hatina kumbozviona marume tinodzokera masura ange pakubvunzwa namuti tipuhezvatiminde ipapo pane dzimwe nyaya dzakawanda dzinoda kutauroti mambo wangu andosvika pekuti takuda kuti tizive kuti tozvimisa sei toita sei ndopaane nyaya kwete tikadzoka kudzoka kumashure kuti bvunzai futi wanao rinonyuka mambo yako munhu apindura kana kuti baba anoda kuti ajai wamusoro ndinofinga nyaya iyi kuzouya kwayo kuno sadum akatonge watakatakakugumuka wakatotidaidzirwa mutongo wavo wanga wakabviwa wekupinda mumba wakanga wanzi munhu kana kuti 300 wakatotidaidza kuti uyai mutore zvinhu zvenyu kusvika kudaiwo ndopa wakasvika kuti changu takatagadzisa nyaya yemachira sadum wakati aiwa maakudzokera uko inga tototarisira kuti maakuburitsa chii muripo zvikanza chautakata saka wakabva waitaka kuti no muri ndidzeerera saka ini yaida kudi kupfudza mberi ndokupfuura kwayakaita mberi wakanga watopiwa mutongo wekupinda mumba tisati tauya ngozi pane wekupinda mumba kozoita mbatya dzewawo waripa zvekupinda mumba tochizoya kuti mbatya dzemwana uyu dziripi
Majudgment kare. Atopiwa judgment. Wakanyozera kupisa. Eyo pamusoro ndiri hanzvadzi yavo. Ichokwadi ndaivepo pane matare Osaka ipo. Takadaidzwa kanokwana kuita katatu nana kunaka. Vachiti uyai mutore muripo wenyu. Vakatanga kutiti musi wa30 October. Bataenda vavachinja nyaya vavati mumachira kanzi ayo takupai kuna December bataenda futi vavachinja vavati muna February bataenda futi hatigari hedu kumusha tinenge tiri kumabasa bataitokwirawo mabhazi tichingowe saka ndopatakazokumbirawo Sadunu kuti onai nguva yareba zvinhu zvakaitika gore rapera 2024 muna June ezvinezvi tamuna 2025 gore ratopera futi saka uyo hanzvadzi ichiti miri yangu haisi kuita zvakanaka iramba ichingokomplainawo kuti handichazivi kuti imbatya dzakaenda here kana kuti apa kuti tigadzirisane nana tezvara ana newakuwasha wedu havachabatiki saka ndopatakazokumbirawo kuti maybe tikaudzwawo kumberi pamwe tingabatsiriki kuti tigadzirise pamusoro yeuchangamiri. Sekuru ndaida kubvunzawo hangu kuti maidaidzwa nani nesu here tisakaudaidze here kuti uyai mutore zvinhu zvenyu. Taidzwa naSadunu kwete nesu wachiti wakunaka vati uyai mutore chi hatiti makanga mapadhesira 30 October pekutanga handi makatidaidzira here kuti 30 zvinenge aiwa Sadunu akudaidzai itai maitodaidzwa nasisi wenyu ava kwete isusu. Chokwadi kati takambomufonera inini ndamendaona ini kuti vanhu vanoramba vachingorasikarasi vapatopuwa judgment yezvinhu zvoda ari maonzwa zvakutaura akudzoka kusina kana nyaya kwekutotsvinyira sekuru waenda kuna Sadunu kuti wadaidzei wauye taziva kuti yakatotongwa yasimudzirwa judgment yanonoka tatofunga kuti maminitsi acho akauya tine maminitsi chimbotatarika ingotangotaura kuti nyaya yenyu iri kutaura kuti makatendera makuda muripo muri kunetsana pamuripo zvino nyaya kana yakatongwa naishaka makanga manzii kwasho kwaishe kwakanga kwanzi izvo awa kupinda mumba mombe kana kuti 300 1 ndokuchinzi yekupinda yembatya iyi haina kuzobatwa nekuti mambo akabva akudhindikana nekuchinja kwawaita magetsi wakuti iwo wati wari kuuya nemari wakuti aiwa taudai machira koita maexpense edu isusu tiri kwaSadunu takataisa pa$50 zvino zvino izvi munoona kuti inhau yekuti yakapostponwa ndofunga ingaenzi musi wa4 ikazonzi musi wa617 takati chingoita up and down chatakutaura manje ndechekuti handiti munoziva kuti Ishe ari pasi pamambo zvakachadzwa naishe handizvo zvinochadzwa kwamambo mambo inotoenda pamusoro nekutadza kuresponda kwenyu wazvinzwa kunaka nekuti hatirambi tiri ipapo nyaya ikaramba ikakwira pamberi iri kutokwira nemubhadharo ikakwira pamberi futi yakutokwira nemubhadharo maexpenses ese akuwedzerwa handiti mimi kudarira mauya izvo kwashe makabhadhara dhari pano mabhadhara dhari muri kuti here plus makosi mabhazi nezvikafu
muda mumbobvunzowa kuti makosti emabhasi fare lanji yavo zvese zvavanofamba vakutoti plus iko zvinedzi kana ishe anga akachaja kuti mombe kwamambo hairambi iri mombe yatichakupai futi panapa dai muri vamwe matomuziva kuti nyaya kwaya kuenda kwakaoma matonyengerera sekuru wenyu sekuru takaita nekusaziva very sorry because hakuna munhu anopupurira nyaya yakadaro iko kumonza hapana nyaya iwe ikutora kana mwana wangu akapfumwa kudaro ini handipari unless kana tamubata kuti muroi tomuti haiwe ripa zvinhu wakaromba kuti uroi wacho ndiwako ripai nemurume wenyu zvino apapa uyu akafuma afa iyeye akangofuma afa nhasi muchazoona kuti ava varume ava vachakuchajai musha vachataura kuti mwana wedu haavigwi tisataona mabhuruku ake unondovatenga munoziva masaizi acho mukutotamba nenyaya ane muri vakangwara mapedza nyaya kana dai matombohwanda muchiti taakumirira kundosuma ana baba kumberi makabva pano musina nyaya yamapedza yamagura zvinhu zviri kuramba zvichipira ingasapuka anoziva mutemo aivanozivaka ndiye murume wavo saka hana zvekuita anonzi munopupurira munhu hana zvekuita uyo ari kumhasa hachina chachamburamba itoti yakapotaautaurei ari nda kutaura kuti chii zvaungunei mambo wari pataura simudzarwa kuda kutaura utaura kuti ngoti yanzadzi yako maada kuti mbosimuka mumbotaura muri vairi hamati unotaura ka unotaura simuka kuti ungoda kuti wati wakafuma wafa wekumusha kwavo wachatitistaura aiwa anotirwa kunaka kwakunaka ko ininiwo ndikafuma ndafa baba wangu washati tinobvunza kana pane mune chamakasha mune chamakasha wazi zvepatya dziri kuitwa zvakuti janetswa zviri kuitwa waka ava nemi makafanana pakatofa vanhu kudhara wakafa nguva yacho ichanziwa imimi ndimurumonyi ndiyaiuraya nemi maisudza jira kudai so mune zvivindi zvipi remunhu pana jira rinotyisa makasaidzira vamwe ndiye makatosimudza mhepo pana imwe nyaya wati ndaikumbirawo mambo kuti nyaya iende mberi kuda kuti ende mberi kumberi munenda yanesekesi rekuti makapinda memi munhu makasecha ndo yatinopuudza iwe atori kumberi kwacho patori nemapurisa ari pano hazvina mhosva ndozvataurirana nevanhu ngaende mberi nekumberi aiwa ini ndikutaura instruction yandapiwa newamo wangu kuti nyaya ngaende mberi aiwa asi ndinokonfema wamo wangu ini handiti chinhu ndiri hwanika nyaya nyii inotaurwa mudare munomumirirwa nedare
but mimi mukafunga munozvimirira kumberi uko pamusha pamakatogara pati pamuri makagara imini handiti amuri makagara pati musha menyumu handiti mune varidzi handiti saka varidzi vacho ndo vanoda kubatsira kuti muyanane ava pamunudzi mune mhosva mukagashira mhosva yenyu mukaisa mumaoko mopedza iyi iye munorambidzwa kufamba musha menyu mofamba asi imi munoda kurambidza zvese ndiri kuteerwa instruction yandataurirwa nana baba handina haizi mhosva yangu toda kunzwa kuti matongwa here zvaunogona kuona kuti matongerwo andaita panapa anofanana nawo bheta nyaya yangu iende kupi mberi matongwa here aiwa shaura kuti ndatongwa zita rako kana zvine zvikarene zita rako ndoriripo saka muda kuti ndiite sekwe ndanzi itawo wataure wanga wataurira kuti tatongwa hatangoti wayawo vanhu vakuda zvinhu zvavo tazina mambo motobvisa zvakakura udarika zvamakabvisa kwasadunhu zvitoenda taurwa nasadunhu handiti mombe saka mambo wataura kuti kana musina kubvisa zvasadunhu kuno kumune mawati mune kaimochitaiwa toda wedu kubvisa zvekwasadunhu pamusora kwasadunhu panapa zvinotokura tiedza kutaura nevamwe wangu chirikayamboenda mberi hamusati matongwa mberi handiti kwete uyu hatisatoti takuonesa chete vanasikana vanokuonesanika matongwa zvamatotongwa aiwa handikubva ndichaedza kutaura nana baba vevamwe taona kuti vaonesa because munendega imimi mboenda mberi mambo wapei time waende mukabva mberi kwacho kana mambo wataura zvawataura kuti chimboendai tinyangoya tichakumirira muchakusungai muchadzoka chikwenzeko kunge matama muno aiwa tichatotaura navamapedza mberi kwaisosi but ndirikugara pacho wetu kudhara ndarikugara kwaisosi mushashakuoni kugamucha munoziva here baba driver wachingoti handizve kafananidze akana mufanana makanyanya mamuziya driver anodora mamuziya tena nenyangaro tochena panyabati osbondeni but ava vari kuno pachoita wasi kuguta ndekwa kwagandastar vana dziri mukuzasi kwostiri apa pana imimi manje nyaya yenyu havaroda kumboenda mberi imimi munongomira panyu ipapo ifitamirawo pedu ipapo kana vaakuzouya tozoona pavanotangira isu imimi muri right yangoramba muchida zvinhu zvenyu nomwana wenyu ngatorwa mumba menyu you are right hapana anokubvisai isusu tiri kumirirayo kumberi kwacho kuti vachava nemunhu anoti hazvibhadharwe